guys, no comments, nothing. And this tombola chini pane vanhu ipapa. Zvangu regai ndikati uzokona imanje manje ndauya pa live because hazvisi kufamba kaizvo handisi tombona kana macomments hapana kana comment kana wani. Ndaona one yanono neya Rebecca. Yes Rebecca, how are you? No kuri sei guys, kokupisa kuno vanhu kofiwa nokupisa vedwe konyunguduka kuno akusikumira zvakanaka guys, kuno akusikumira zvakanaka, kuri kupisa guys. What akusikuiti kuri kupisa zvisingaiti guys, kuri kupisa zvokuti totsva nokutofa nokutsva kuya. Guys, unodemba chando kuti ngachiuye hacho. Guys, unodemba chando kuti chando ngachidzoke hacho. Guys, aiwa kwapisa guys, muri sei? Aiwa iyi haisi ndangoti uri chaka live hamundi chinda pandoda kuenda but live tozoita tayazodzoka guys. Tadzoka back at home and then we sit down and then we do a live. Izvo zvinangoti ganiteka live nchipinda umu zvangu nchingoti fei patown apa. Manje yandimisa parobotsika apa chiko choda kuitika apa. What's going on? Muri sei guys? Nayo nasi ndiripo ndoita nemi live guys yakareba, nasi ita live yedu yakareba. Mirai ndimanye mtown ndinoita zvandoda kuita zvangu. Ndapedza ndoda kuita mtown todzoka tonyatso kugara pasi. Tine nyaya guys, tonyatso kudzifambira. Guys, kuri kupisa zvokuti vanhu vadanyunguduka. Ndikatodza vanhu vakatoshama padzekuno kona anoshamaka, vanhu vakatoita kufamba wakashama chaiko mai mwana. Zvo zvacho kushama chaiko chaiko ndiko vakatoita. Saka kuri kupisa hakutongobudawo panze isitori nharo guys, ngoti hauna zvaungaita, haukwanisi kutumira munhu wanenge uchida kuita, otherwise chero anotumigwa wacho ndiye anonge uchitumira kunopisa kudai. Hapana guys, but ndangoti hangu ndapatana apa ndosvika manje tingoti ini guys ka handiziva hangu hakusi kuti kudii kudii, but guys munoziva kuti ndonasa kuti munhu ane able bodied ka, munhu ane maoko ake maviri guys, tsvaga basa. Kana uine maoko ako 2 nemakumbo guys, haungati life yekurarama nekupema guys, kuita munhu wekurarama nekupema. Do you know kuti even vari kuti mudata ma-content creators pa social media, Facebook is no longer paying the same way yanga ichibhadhara before. I want to tell you guys, and Facebook is no longer paying the way yaibhadhara pekutanga pai. And murukunzwa zvakatosiyana iko zvino izvi haichabhadharisa izvozvo. Andimaona saka guys, zvokuti munhu mota vanhu vanoita basa kurarama nekupema, ina amwe ameno handizivi kuti ungatodanzi ndikurarama neFacebook guys. No, hakuna zvakadaro. Tsvaga, ndodagara ndichikudzai guys kuti hakuna chekutengesa chinonyadzisa, hakuna basa rinonzi rinonyadzisa, hakuna chinoitika pasi pezuva chinonzi chinonyadzisa guys, hakutorina. Anditi iko zvino izvi muri kutaura kuti kunotonhora kuSouth Africa, iwinter kuSouth Africa. Anditi guys, look at South Africans, kune vakadzi vanomuka makuseni na 4 o'clock vachibika magwinya. 4 o'clock makuseni makarara vobika magwinya. Anditi vabika magwinya makuseni aya aminoti vanhu handizivi hangu kuti matiza 1 September ndinoona magwinya stereki vakabika magwinya. Bhaketi rinenge rakazara magwinya kudai so, anomaona rakazara magwinya kudai so bhaketi, vachienda nawo kumataxi renki, vachienda kupi vachinotengesa. Antimazvona vachinotengesa. Saka hakuna haso inonzi inonyadzisa. Honai mai vaya vanga vachikupema pakona pangagara papa nevana, itori skiri rariya. KuZimbabwe vanhu ndakaona futi vanhu vakutoriita rekuti vanhu vanotora vana oendesa vana pamarobots onopema nevana kuti vana vahugwe tsitsi, vana vakanzwirwa tsitsi. Andichika munhu anobvisa mari. Andimaona mai vaya mukatasa mai vaya vanga vari pavidhio papa, ndimai vasvinu mai mwana gadzire mai rakasvika rakachichonge bagora pachuru. Mai vaya vakasvika kuti kusvika chakunge bagora pachuru chairo, asi vanga vakagara pamakona yenikikiri yeuyu yepashopu yeparodhi vachikumbira vana nzi ndikutotsvaga kwanzi nevakadzi vaya muri kudei kwaikikinyaka cheleti. Pane kuti vati ndiri kutsvaga basa, vari kuti ndiri kukumbira mari. Isina kuti vati ndiri kutsvaga basa, vari kuti ndiri kukumbira mari guys. Kana ndimiwo guys, maSouth Africans oya otaura totanga kutukana navo zvekwamwari. Ngataure chokwadi
totenga kutukana navo tega kuti varikuda ndatidi nezvenyii zvomuda tindepi muda tidini guys kana ndimi isusu tikupengera naitona kuti munyika medu makainvitwa nemachaina hatisi kupenga here tikupenga kuti munyika medu makapaka pani basa topaka ipapa kuti kubasa kwedu kuningikiri kwakainvitwa nemachaina anomaona tinopenga daily ivo vopengawo isusu totanga kuti takunetsana navo handiti maona but zvimwe zvachona ngatitarisewo chokwadi chinenge chiripo. Let's look at the facts. Let's look at the fact guys. Zvimwe zvinenge zvichiitika mutrai kupaka apa tona anomaona mai vane maoko maviri akasvika guys vari kushandisa vana vafange vari kuchikoro vamwe vana vari kuchikoro iyo vari kutora vana vachienda navo kunovashandisa kuti vanhingirire vapembe kana nemiwo guys ngatitiongororewo nyaya iyi kuti haina kumira zvakanaka. Anomaona hazvisi fair kutaura chokwadi guys hazvinyatso kubuda mushe zvakanyatso kunaka hazvinyatso kubuda zvakanaka naka mufungi. It's not nice. Yeah, ndapaka manje ndenda kupaka ipapa pamai ndenda kuda kubhadhara ndikiri ndenda kubhadhara tiketi rachona manje right. Saka munoona zvinhu zvakadaro guys handisi tapiwa skitirei skiti matiwa wakadzachata everyday tinopfuura pachikona muri pano everyday we are passing by and you are always here handimaona vana ava vari kuchikoro hapana skiti rakadaro hakuna skiti rakadaro handisi skitiri hakuna skiti rakadaro handimazviona hapana skiti rakadaro. Saka guys tara chokwadika inangu handishori munhu ende handingaudziri munhu zvokuita but chimwe chona ngatarisei guys munomboona kuti even sorry yenyu manina vangu vana vangu madzikoma angu team UK team +44 team America team Canada team yakati muri kumboona here kuti you are creating enmity between masocialites muri kucreata ruvengo pamasocialites because as much as muchigara muchiva mari every time and mari imi munoenda kubasa munoshanda and shift we know kuti anorwadza mashifts andika kuchitonhora kuchidini munovapa mari munovablessa kwaide mabhombira chine rufu rwani hanzi tine rufu paFacebook rufu gwani asi ndini ndakasara kune chii rufu gwani guys ndiudzei pamwe ndingangotova handisi kuziva kune rufu gwani guys kune rufu gwani guys handisi kuziva kwai pane rufu paFacebook handii mastreets uzati handimo these days I don't go in the streets. I just go to this small page to promote up on the app. So andina kuzviona ndianafa. Hanzi vana vekutsvavaya wani afa. Vana vapi? Hati zviziviswa vakatsvakupi. I don't know guys. I'm not aware of the story. Let's go ahead. Narufu sina kusvika nekwatiri sina kudziwa tisingatombozivi chinhu. Mwana ari kutaurawo saka manje akataura zvekwamabhoisi tiri pano isu kwamabhoisi hatiko hatinamboenda kwatizvioni anomaona saka raiti ndakuendera mberi guys anditika so nyaya iri kuitika ndeyekudai so matimu anditika as much as you love us socialize and what not anditika sometimes just promoting laziness and giving us money while you are not doing anything you are creating animosity between people guys you are creating animosity pave hatred pave animosity between people that you love because of money. Yes, you sponsor them, you give them money, munoita say anditika. But look, if you love someone, guys, give them a fishing rod. And if you love someone, give them a fishing rod. Teach them how to fish. You cannot keep on giving them fish every day, guys. Fish every day, ashishande. Give them a fishing rod. And give them a fishing rod. As much as you love us, unontida in socialite. And come to me and say, smelly, munogona kucha nezvei mimi. Munomboita nezvei. Muchamunyatso gona ashamari ndogona kwasila ndogona kudai. Alright, hustling yenyu mimi. How much do you think mungada hustling yenyu? Mungada mari. Anti maona. Paningikiri
pa hustling yangu maybe ndingada 20,000 nditenge business andika you give me that 20,000 antimona you give me that 20,000 then I start my business and then you say hi Tsitsi you said I said a business you can't just keep on giving man chipa mari dzamusina antimona dzamusina and how many vanhu vanotambura pa social media varoda rubatsiro? Why are you not helping those total strangers vari kutambura so that even God can bless you? God can bless you just to come and say nasi ndiri kuda kungopa a random person and imboita kuti ndione pane chiremere chiri pana pachakuti let me help you. Takaremara ere isu guys, takaremara ere. Are we crippled? Are we blind? Takaremara ndakubvunza guys, ndimi musambosa tikunzwe mitenze pa social media pari toxic. It's you guys who are toxic. Let me say the truth. It's you guys because you are promoting this. And ukunitengera doro kuti ndimwe ndiwe ndishaude vanhu ka. Anti ndiwe ndiyatsotukirira. And ukundibhadhara mari ine kuti ndituke vanhu. And then double said that social media pachati toxic. Who is sponsoring all this toxicity? Who is sponsoring all this toxicity? Ndiani? What do munopuchirira vanhu vachituka pepa mchidi? What are you gaining? Unozofona maskati kanda kucha life nolini. What do you gain? What are you gaining? Panotanga kutukwa munhu usingafariri unobvaonesa mari kuti ndikuisa mari yatsomufamba yatsokumutuka and then you complain mangwana moti pa social media pa toxic. Who is feeding this toxicity? Who is sponsoring this toxicity? It's you guys. It's you guys. Hakuna muna karemara guys from the socialites antika to the youngest of the kids on social media. Hakuna muna crippled guys. Hakuna makatangira. I want to give you a practical example. Ndivengei ndizo ndichatukwa. Ndichiganitukiro chokwadi. Ndivengei asini mchara chokwadi. Anti tine vana vakaya pa social media. Vana nyati vacha avana kukumbira muna jia pa social media guys. Let's call a spade a spade. Avana kukumbira muna jia pa social media. Vana vakaya pa social media. Antika mukao vakacheka kuita content yavo, clean content. People saw them antika vakaonekwa nevakavaona vakati vana vavani pane potential vari kutambura antika akatora interest akavaunza to the public anti umakagamawo anti maona vanhu vakabva vaita interest. People started helping and after helping antika what did they do? Avana kuramba vachipiwa hove every month antika vakati vasapota vaona kuti zvinogona kupera izvi vana vai vakangwara vakanovhura shop vakaenda vakanovaka shop yavo vakavhura shop. Now whether you give them anything or you don't give them anything, the shop is there standing. Hanimona, the shop is there and vari kutogona because the shop ichigara yakazara vachiri kuhodha zvichipera vachinohodha. Hanimona ndo kunonzi kugona. How old are they? 21 and 19 years. We are talking of a 21-year-old child and 19-year-old child. And it kutara chokwadi and then kwaita isusu zvichembere nezvimbuya zvidhara zvepa social media antika you keep on feeding them muchifeed that toxicity. You guys, you are very toxic. Imimi ndimi muri toxic imimi. Sorry yenyu comment section, sorry yenyu vanosplash amarela vanokanda masters. You are toxic. You are the toxic ones. Imimi ndimi vanhu vakatoipa panonzi varoi muchiti tukoti chivaroi imi bata hana yako kuti neni nditori muroi iwe ndo chokwadi. You keep on because look at social media how it is. Tase money pashika social media. Look at social media how it is. The same people who but you are the ndimi muri pa number one you toxicness because you know muri kumberi ko kumberi kudarika nzenge yacho yoyo muri kumberi ko kumberi. Can you not see yourselves? Sit down and introspect. Can you not see yourselves what you are doing? Vanhu vote ngochauraya na kuuraira na mari dzevanhu naimi. Mari dzinomukigwa munhu na 5 o'clock 6 o'clock ino kwakasviba kuti tsva usingaoni uchitongo charohwa negonyeti muroad uchinda kubasa. You just take the money and feed somebody else. Wapedza ere kufeeda kujero zijiri kwama dzako kana dzapera kupa antika chenda unoblessa vamwe vanhu vari kutambura. Kune mapofu chawasingaoni, kune ma orphanage. Go and donate there. Go and donate there.
You can't keep on feeding vanhu vakuru, guys. Vanhu vakuru, tiri vakadzi vakuru vane mazamu, tiri varume vakuru vane ndebvu. Handiti, you keep on for the why? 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 Why can you not teach them how to fish? Teach us how to fish. Give us fishing rods. Give us fishing rods. Munu kubasa, munane makumbo, muna hakuna chirema. And ipa manda kubvunza guys, majority of us mashelezi, if you ask kuti mari tinodziwana kupi, munodaira kuti chi, tinodziwana kupi? Tinodziwana kupi? Tinodziwana kupi? Do not drop names, guys. Don't do name dropping here. But it goes to aninga ngoda kufika butsu ikamkwana butsu ikamkwanira ngafeke butsu yacho. Aninga funga kufika butsu yomkwanira ngafeke butsu. Guys, social media is now toxic. Zvokutiti kungovhura kudai pane zvinhu zvinoitika vana vapinda vabereki vapinda and everything. Where do they fit in? Hapana pavanokwana havato. Come on guys, and somebody, you guys are busy throwing stars, are busy clapping as a giz. Ndoisa papi and eko zvinomutese masocialize ato nechisystem chekuti kana chiro anobaya live anisa PayPal. Yay. Anobaya nePayPal yako bayira PayPal. What is the PayPal for? What money do you want? Imari yei yaukuda. Udapiwa mari nani yei. Ndei wakaishandira kupi. Urukuisira PayPal yako, email address PayPal. Ndei. Ndechi. Gataure chokwadi guys. Because we know kuti you are going to give us. We know kuti you don't hesitate, you will give us no matter what. Chimbo pai. Vanhu vanotambura guys. Locate people. There are people that are struggling. Zvekutodaro. Ukuti chero akauya pasocial media pamwe ini wifi pa next door. But ari mbameka unonyaso kutoona kuti munhu life inamirira zvakanaka. Chimboendai munopawo ivavo. Go and give those. Go and give those. Takuita content yekutukana vabereki, tuke content yekutukana vana every day. Zvinyadzi munoziva ere ndakambokudza panotukwa chinhu chemubrugwa chanhingi newe munhu womukadzi uri kutukwa because chinhu chakafanana. Chinhu chakafanana. Panotukwa chinhu chemubrugwa chanhingi vakadzi unoona chisama pari kutukwa nzi hure ichi chanhingi chako chamai vako. Anti newe uri kuisa love and likes ipapo pari kutukwa chinhu changu pari kutukwa nechako iwewe. Takafanana. And you clip and you busy throwing stars. For what? For you destroying. You are destroying them. You are destroying them. Hakuna muna singa kwanisi kuti buda witi hustle. Come and do social media after hustle, guys. Tara chokwadi pamberi pamwari. Niku South Africa taingodaro. Taibuda tinda utama hustle zedu todai. Tutisha zimungomba life tiku mahustle. Tudzoka togara tutanga utama hustle zedu tipa social media. Yota extra money. Social media ngaite extra hustle. Kanala siyana nezvema video yevana ndoyanzina kufeka. Siyana navo. At least she's not asked kutopema. Mai vandakaposta vaya vatori mai vepano pa diaries. And she asked me kuti ndiposte. Antika. So sometimes if you don't know what is happening, munosiyana nazvo kuita. Yes, you blocked her. But she's got a story. Mai ivo vaya antinoposta mamumdafu vaya. She's got a story to tell. One thing that chendakaona kuti andikwanisa kujaja mai ava is even what she's going through, even ipamaramu vatoona kuti for vana vangu zviri nani ndidai. Antiwana, zviri nandidani, vari kuzama kutsvaga basa nekudai. You don't know your story, that's why. Animona. But vakanoti andikwanisa kupema, andikwanisa kukumbira munhu, rikandidai. I respect her for that. Even though tisingawirirani nazvo. Animona. But even vakandibvunza vakati ndinotonyara, but andinati ndingaita sei because one day vanangu they'll see, but you know my situation. And uchinzo situation icho chiro kuti ndowabatsira sei, unotoshiya ndowabatsira sei. Animona. Katitaurei chokwadi. Tingasora tichingonyepera chingoti hey totla this totla kutukwa totla kudai. Sometimes takatotukwa kubva tiri vana vadiki kusati chembere kudai guys takatukwa. Chiko chandisina kutukwa chandisina kuudzwa. Uhure hwose uroi hwose ungomwa hunogara pano. Lives here, barrenness lives here, uhure lives here, prostitution lives here, uroi lives here. Atina chanchina tukwa chakati chekuti nchavhunduka. Hakuna hachiko. My threesome lives here. Anti machinzo guys. But you are feeding the toxicness in social media, the bad behavior. Social media. Some you
4+4+4, some America, some Canada, some Australia, ameno. You are feeding this. You are feeding this. Kana patukwa mbele kwa mungu kati maybe mwana wa mungu mutaka kati zvakaoma sisi ndimi pongo chimwe masters ngo chituru kumwaire wongo chiti uri kumwairei pongo chimwe masters pachitukwa mwana we mungu kati mbele kwa mungu wongo chiti masters yongo chikanda hanti yongo chara tsambo akadzvanya vamwe ndiyo ngachara dzvanya tichikanda icho unoda mari yei kana une kwari kuziva patience kuri kudiwa vanhu vari kutorida izvozvi itondiudza pinda muinbox undiudze izvozvi vatoinda musadaro guys musadaro hakuna ukama wepasocial media ndewemari. Stop giving them money today and see kuti pane rudo rwemachokwadi here. Mofunga kuti ndopenga here. Stop giving them money today and see kuti pane rudo rwemachokwadi here pasocial media apa. Ndizvo ana anku ana auntie mama gogo muninga wangu ndezve pasocial media. Stop sponsoring money today and see kuti the relationship will still be the same. Stop it and muone kuti relationship inenge chiri the same here. Muri kukonzeresa guys, zviri kukonzeresa ruvengo, zviri kukonzeresa chi vanhu havachavhundu as long as mari yapinda akusisina kuti chi kana kuti kudini. Anditi akusisina kuti chi kana kuti chi akusisina. Jango yekuti iko zvine izvi mukatarisa tinohwadhira kunobuda mari. Kunobuda mari munona pasocial media pane chinhu chandatoona nhasi chandavhunduka. There are certain people want to protect kuti ava vanhu vangu ava achadi kuona mumwe munhu achitaura nevanhu ava because vanhu vake cause kunobuda mari. Come on, what is that guys? Go to work. Vanomuka vachinda kunoshanda chinovaka vachinodi havapengi. They are also family men vane vana vane chi vari kuitira mhuri dzavo. Handiti vanomuka vachinoshanda dzimba dzevana havapengi. They are also family women vanomuka vachinosapota vana vavo. Handiti unonzwa nachara tanzi nini handende kunovaka ina handende kunoshanda mumba. Handiti unoda kusapotwa nani undonovaka mumba unoda unodya nani uchadyei uchabhadhara renti yako nei uchabhadhara renti yako nei uchabhadhara renti yako nei haumuki kuenda kunoshanda iwewe enda kucar wash right enda unosuka motikari go and do start a car wash andika tivhura car wash usuka mota dzevanhu ita aushai 50-60 pounds per day 60 rand ukasuka mota dzako 4 watoyebo akazviona ruzuka ndosaka muchina mari vese vari kuita zvavari kuita zvese pasocial media apa kana chokwadi chako chakoka mari tidzi akadonhedza especially kuafrica kakadonhedza mari idzi zvokudaro antimaona gai kudaro guys. People are now protecting certain people. Uyu munhu wangu hautufa ukuni kwari padhuze naye because anotama tini impinga yangu impinga yako. What are you doing you as a person? What are you doing to empower yourself? What are you doing to empower yourself? Alright, impinga yako iwe wacho impinga iniko yakatangirawo yakatanga ichisuka madhodhi yakatanga ichisuka motikari yakatanga icharamba memunhu iwewe wachona uri kuitei. You don't want to be, you can't be fed every day. Stand up and do something for yourself, guy. My guy, hate me, but this is the truth. And I'm just dishing all the truth out there. And apana munakare mara. Hakuna munakare mara. Go out there and hustle for yourself. Come to social media and do social media as a side hustle. And it, haunga, kutuwa vana tukana, vana kutuwa vengana, kuvengana na vanu pa social media. People goes into people's inboxes. And tinawa ma screenshots wob. People goes into people's inboxes and muchino kumbira mari ma inbox ma uyu every day it's problem after problem. There's a problem. Muchinyepa kuti mupuwe mari. Why? Go to work. Go to work. Go to work. And it's a group of people. You look at this. It's a group of people that keeps on feeding this toxicity. Masters ukaita mbiri nasi yekunzi iwo unotuka nasi vanenge vakazara kuseri kwako kuvachikupa mari vanenge vakazara kuseri kwachikupa mari kuti unotuka kuti ati ugozonitukira ningi kuti urambo chituka ningi tuka ningi muri kufeeding. What are you feeding? What are you feeding? Ukaita mbiri yekutuka. I'm telling you guys, trust me. Ukangoti izvo zvindikatanga kutuka kudai so kunoza ndozviziya kai ndaimbotuka kai ndaimbori mutuki kai ndaimbori mutuki ndozviziya. I know what I'm talking about. I know what I'm talking about. I know what I'm talking about. Come on, guys. Come on. Journalists, ndatindikaita munhu anotuka nhasi. You don't want to know ukukuseruku. Ko ningi mukuti chinai.
koningi waikona here ndaikuisira ikamera rako anti utozati ndike kuti tuka munhu yeye ataugwa yeye mabasa hakuna ekuenda kucompany megi but you can do something neupenyu hwako. Kune vakawanda kurarama nekutengesa real premium spices, kune vakawanda kurarama nekutengesa mapolisi, kutengesa mapolisi chekuya kutengesa mapolisi kuti shamwari joinawo kapolisi yezororo apa antiona ano kune vasingashanda kurarama naizvozvo ku South Africa ndoziva vari kutambira ma 40,000 pamwedzi nekutengesa mapolisi akuzati kumuka uchinda kubasa every day kunopuwa mari ndiani ndokuita mari ndiani akakudza vanhu vanosumuka chinda vanhu munoseka vanotengesa ma-cool time South Africa, munoseka vanotengesa mabhurumu imimi, munoseka ndinozipita mufana nonze Tindo yaya Tendai Ndoro yaya wamunoti angu Tindo ndakataka kumona bhodhi rakarika mufana yachingotengesa mabhurumu ake life yake atosumuka atokura achingotengesa mabhurumu. Facebook anoya ihaso side hustle iya iside hustle hauende kwenda kutonogara expensive flat expensive house inodhura when you don't have money to pay the rentals uchitemba nemapockets evanhu. What, how pet is that? How pet is that? How pet is that? Akuna imi hakuna hustle rinonzoro ndakambokuudza ndikuda kutanga kuita ma-episodes e-life yangu kupinda South Africa kusvikira meno ndibude ndichaita ndichiisa ma-episodes ndichikanda ku-YouTube. Ndoda kuti iwewo ngochitanzwa yakuna mabasa uone kuti ndakapinda nepapi ndikaita chii uri kuzwa ndikapota ndasungwa ndakabereka mbanje nyaya madhairi zanozviziva ndichibereka mbanje kumusana uku South Africa zvinhu zvakaoma usina depa ndichimuka na 4 o'clock hakuna hustle inonzi aitwe but inenge iri secret yako uri one deal. Imimi panapa ndozonzi mbavha handisi ndakanichikudzai ndogere nyaya kuti guys ndakambodhila nekopa zvinhu zvaoma handisi ndakakudzai hasi ndakakudzai ndoga I respect even evidence chiera ari kusiya Chausi kamwana kake kari mumba achienda kumangoma koko anenge achipinda achifekera mangoma yoma achidini I respect it. Kune mabhero kune chi zvakawanda andimona zvinenge zvichiko kunzoko zvinoitwa. Tindo ndakamuziva achiri mufana mudiki inini Tindo mese musati mamuziva imimi Tindo ndaimuziva inini Tindo kudhara vana mhosva satatombori vana mamavhiya vachiri ku Cape Town huko tikasangana ndikaenda kutinika function ku Cape Town so Tindo akauya I said remember change ti uya ndikusendera mari ndikupa mari yenhikiri ndikupa mari transport akauya Tindo yaya takamona ari kamufana katikitika ndichitomudisakanoita nezvei nemwanangu asi ndinotengesa mabhurumu akura ndichiona mwani mufana uyu ndinomurespecta domatisi chairo domatisi chairo wamanorarama nekutengesa fodya ini muri kuzanya nyaya vanhu vepadairies vanhu vangu vandakatanga nepadairies moza nyaya yefodya muri kuzanya ndichikudza nyaya yefodya ndichikudza ndakambovharigwa nenyaya yefodya muri chiri kuziya here yema-RG ihaso yeso ndingozama kuita ndirarame ihaso yaunongochizama kuita hamuna ndambosekwa here rimwe gore pasocial media pachinzi simeni vanotengesa muriwo ndiudzei guys pindurai handinambosekwa here pano pasocial media parimwe gore kuchinzi havanoita zvokutengesa muriwo vanorarama nemuriwo but ndaiziva zvandaiita ndaiziva ndaive ndine munda wangu wakasvika uko. Guys, don't do that. Munotaura toxicness muchiona matoxicness evamwe muchitaura kuti ninga toxic you hamusi kuzviona muri kuzvisiyira ipapo pamunoti ninga toxic. Count yourself in. Thank you my Ino for changing. Hanzi ndaimbo ene ghost raidya mari nekutuka kuvanhu ku-MK ndotozviziya ukaita mutuki vanozara vachikufita but unozvipa munyama mari yacho unodya ipapo handiona but munyama waunongochita nawo nekutuka vanhu zvinhu zvako hazvifambi uchangorarama uri munhu wokupema nenyaya yekutuka vanhu vasinei newe vanhu vasina kukanganisira unoona chakaipa muvanhu everyday uchingotuka unorarama ucharamba uchingori rompe uchingopema ndozvandotaura vavakazi kusaziva munatuka tikusaziva mwana yaya atorarama nehasu yemabhurumu yaya kubva I don't know when kubva I don't know kusati kwavana nadhayaries apa yakamuraramisa akachengeta mai yake kumusha nemabhurumu nani nhasi uchengeta mai yake nemabhurumu iwayo kumusha uko animona favakazi ndaive ndichitengesa mavheji ndakasekwa if you still remember Tatelicious ndiyakatanga kundisimela nditengesa mavheji
akanditira live vanhu vese yanga yamelekisa mavheji ndaitesa mavheji zveshuwa ndikatanga kuchiburitsa kosa ndasingaburitsi anything changu pasocial media ndikatanga kuburitsa mota yangu ndaive nekakosa so kabhaki kana ndikatengera izvozvo andiona ndichiloda muriwo uya vaifunga kuti kana uchinzotengesa muriwo ndikutengesa bhandle re10 rand vochizoona kuti pandiri kuenda kunosa ndaisupply kumashopu but ndakatenga iri land yandakangoona antika land kwandaigara kwakuchingori nemazi land kuri kumareserva saka land mvura yanga iri mahara ndikati I took advantage of that ndichimuka nehovhorosi nemagambutso vanondiziva vanotaura vanotaura ndichipinda mukati ndichidzvara muriwo ndichidi haya zvikomana zvekumalawi zvaipiwa ma30 rand per day zvondibatsira ndobva ndatenga mairrigation anobva ndaisa muriwo wakazobuda ipapo ndakuapproachwa mukaenda kumba kwaking kwamambo wokurustenburg mumba make ndiri imomo akanditora mapictures munhu ari kurima pandiani kwese papari parodi zvikanzi mumwe mukadzi wokuzimbabwe akauya akati mukadzi akaona ndakapfeka worksuit akatora mapictures neni kuti ko vanhu vesouth africa totozanivira zvokuita mwana uyu vanhu ngavatsvage mabasa edai kubasa munoti madhoti munoseka vari kumatuzvi vakadai but munoziva here mari inobuda kumadhoti kwamunenge muchiseka kwakuya maybe mbobvunzai vanhu vachekuuk vakudzei mobva mazozona ndanzi musawe vakangobhadhara yaperera mumabhills saka munofunga kuti vakurarama nei kana ichiperera kumabhills munongozonyepera nawo so pasocial media apa go and join do something noupenyu hwako imimi maplus 44 zvikuru sei stop feeding toxicity pasocial media you are spreading hatred by sending those stars by giving people mari takapinda zvimapepa muchipa vanhu mari kune tone timu ratotoziva rinoenda kuseri kunokanda zvima 20 pounds 10 pounds 30 pounds kuti akauya nesari munhu abva asati ninge arida kutukwa obva atanga zvichitotanga kutuka munhu iyeye kuti kuti murungu aramba achiburisa mari what is that kwai vamwe yavanoshandisa raising money kuti debi nyaya dzecharity dziri trick nyaya yecharity ndinofara chaizvo kana ndichiona zvikuitika pasocial media uchinzi vanhu vachipumbirana kuti kwabiwa mari the same crew pataita zvinhu zvedu pano padiaries vaipindira munyaya dzedu dzepano kuti budai munenge madhigwa mari munenge madai handimaona madai ndofara chaizvo kana zvichinzi vanhu vakuzviona ka charity vakuiona kuti inofamba sei charity is not for the faint hearted and charity kana uchida kuigona usabate kana uri iwe uri kuheadha project don't head usabate mari yecharity just ingoronga foundation handika mari yesoka inoiswa handika vari kuheadha project iyoyo iwo asosa mari yavepo ngavachiheadha project iwe todza project yapera that's what is done madhezi aimbouya mari chete taita maprojects hapana munhu akambotadza kudiwa project yake but kwainzira kuramba nemari dzekudzima kusvika ndati orit ndikuramba nemari dzecharity ina handichadi kubata mari chuzai vanhu venyu pano vanhu vakachuzawa pano ndimi makachuza cheri imi madiaries pano ndimi akati cheri ngaite treasure ningi ngaite chakati ningi mukachuza tikati kubva nhasi ende kubva ipapo zvechokwadi kubva ipapo wedza munhu ari pano kana asiri pano vanoziva chokwadi kubva ipapo ndibana nasendre pano randinobata inoenda kuna cheri chero kaisa kwandiri nemistake ndinotomubvunza icheri ndine mascreenshots ndine zvese ndinotoforward kuti kune mari yaningi yabva yauya kwandiri because ndoziva mari dzecharity dzinofamba sei I'm so happy kana vanhu because ndo kunodyiwa kunodai mapinda mazviri saka why guys nyaya idzi dzakaoma anyway ndasvika kuti ndagarisa panapa regai ndiite zvandikuti ndifambire ndidzokere kumba tinoita life we will continue to be continued because vandapaka panapa izvo zvetotanga kutochaja so ndotobhadhara mo ndotanga kutochaja so kuchinguri ndatomira panapa hanimona unoda kunogara muimba inodhura inobhadharwa 9,000 inobhadharwa 4,000 haumushandi unoibhadhara nemari yani kwanza ndigare mumukukwini augare mumukuku uri kushandepi kuti unoti andigare mumukuku imba yacho ichabhadharwa nani achakubhadhara rent yako ndiani zvimwe zvinhu so tisingadedi kuzvitaura si ini ndongo ndakazvimiririra masiva ano I'm just me I'll just say and go and some are working from home watching ads and getting yes uona ads akatombondinga akati simeli kune dhiri rema ads rakadai akatondipa dhiri racho ndikati handina nguva yekuita izvozvo ina ndichaiti madhiri wayo ndini kana ndichiita mandita madhiri akareba handiite zvimadhiri zvakadai so izvi ngoti handizotauri chero imo muno muuk kundoita nezvei because mune vavengi vakawandisa handi munoona kuti vanosponsor toxicity saka ukada buda chiti guys ndikuita nezvakati mazana zvokundipa mari unotosora watoswa saka chavasingazivi they will not destroy but muno muuk vari kungotsvaga mari vari kungoibika mari muno muuk mari vanhu vari kungoita maside hustle kwete kuenda kubasa chete so guys ndokubatai paleta regai ndichinda I'll come back and then we start from there anditika todzoka mai mari regai ndinopedza zvandiri kuita then tobva tatanga